iwe pachakaisa chongupa urikuziva chakasobhurika. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandichinjira my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya ghetto youth, kuchinja life ya ghetto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Tiri pano pa Chirundu zita ndonzobvesa tafumane tiri pa live pa Sly Media TV. Ndasangana mkoma Amos tiri pana hapa pa Chirundu. Zvize mkoma Amos. Chirundu yakakura sei kana tinongonzwa nezvazvasi nasi tiri pano yakakura zvakadini? Tingangoita maspemita nokuti tingane boti nzvimbo yakatiwa nekanzuru kuti 8 kilometers panogara vanhu inzvimbo diki vanhu vachacherwa shoma kushaya dzimba dzekugara. Chiri kushaisa nzvimbo yekugara imhuka here kana kuti vanhu? Mastenzi acho haasi kubuda kuda kuita kuti pakwanga mastenzi zvakaita kuti vamwe vamanyire nyika yeZambia kunorara nenyaya yekuti mastenzi hapana pachikuti nzvimbo dangerous ndeyemhuka saka misava nyaya yekuve dangerous. Nezuro manheru patakasvika palocation padhuze nepakedha pane skit bhini riripo takaona nzou ichiuya ichisvika muvanhu. Ndo mugariro wenyu here kuti munosangana nenzou dzichipinda mulocation? Tinosangana nadzo nzou idzodzo mulocation dzichiuya dzimwe dzichagwa chikafu nekuti masango kana chikafu chachishoma chinotouya muvanhu. Dzimwe dzenzi atojaira kuti sadzawo chikafu kusiyana siyana. Hatina here masituation Amos ekuti nzou idzodzo dzakambokuvadza vanhu kana dzimwe mhuka zvadzo zvadzo dzemusango? Dzinotokuvadza vanhu kunyanya akabva musango ikamhanyiswa kana kuti munhu akaitandanisa ikasangana noma inenge yasangana nemunhu ichimurai. Saka madangerous akanyanyisa tinonzoona chirundu kuti mhuka idzodzo padzinouya muvanhu kureva kuti vanhu hatifanira kutombotambira nadzo pedyo. Hautomboziva kunyange inouya mazuva ese yaunotoona ichisadza kana chichidya chikafu kati kana ingogumuka hautomboziva nechini chinongofanira kuti chinogona kugumuka anytime any minute. Saka ndechekutogara wakatongwarira. Saka kutogara takangwarira vamwe tino maresike kuti vamwe wakatombodyiwawo neshumba, vamwe wakaurayiwa nedzou kunyanya pano paufoti papeji peji kana pakatombourayiwa munhu ndezvamasana nopiriyesi nechi nenzou yakamutsika-tsika zvinofira kuchipatara. Nzou chete ndo dzinosvika kuarea ino here paufoti? Kuno paufoti nzou chete ndomhuka inototyisa kuti dzinochitiva anashumbawo ndezvekudhara kuti ati masati wandei masati watotiwandei. Ngatimbotarisai nyaya yeinformation center. Tiri kuona kuti panapa pakuti hapana activity pakavhurwa pakuti muri kurangarira kuti yakaiswa rini here information center? Ndinofungidzira kuti yaitwa 2015 yakaiswa 2015 inambobvira yashanda kungovakwa saka tatarisa kuti yapanga tinguva nevana vedu vari kukura vane zvimwe zvavakawana nekudzidza kuti zvingatibatsire muupenyu nekuti tinoona muzviro zvakasiyana siyana kana paitwa izvi pane budiriro rinoshandurwa inowanikwawo mwana kuti vana havhurike njere. Saka kunoko nevana vedu manje vakangokura vanenge vachingoziva bhuka chete zvimwe zvakawanda havana zvinosika pakuti munhu azoziva zvakawanda hunge ane rudzidzo rwaanenge amatsirwa nazvo. Chikumbiro chenyu kuministry of information communication and technology postal courier services ndechekuti chii kana vakatambira chichemo chenyu? Taitokumbirawo kuti dai chikumbiro chanzvika kuti tawana rubatsiro kuti apa pasienze kuti vana vedu vawane ruzivo rwakanyanya vachidzidzawo vaone, nekuti kana mwana akashaya ruzivo haatomboziva izvezvi kuisiwa pachakaita chero ari muchirundu haatomboziva chakaisiwa. Saka anongochitarisa chikuti hameno zvoda kuitwa ipapo. Saka zvikava nevanhu vanotouya nekudzidzisa nokuratidza kuti aiwa zvakamira so zvakamira uye maactivity akawanda oita vanhu vobata zvavanobata zvinozoita kuti umwe munhu anogona kubhenefita kutozi dzimwe dzenguva anogona kubuda nechimwe zvinozomubatsira futi muupenyu zvinobatsira nyika zvobatsira iye.
saka tingati imari yakaraswa kana zvakadai tombodai kana inini sekutaura kana itoti mari yakaraswa daitoboitode mari yacho ndakaipiwa kwanga ndaitoitawo something. Mukomamo tachida kunzwa kuti muno munharaunda yeChirundu panhu padiki diki vanhu vanorarama sei panzvimbo ino paarea yatiri ino? Ndinati mukurarama kunoita vanhu vamwe vanotoenda mutengesa, vamwe vonzi vanenge vachienda mabasa anopiwawo mota. Ati vazhinji kumararamira vanhu vekutengesa nekuti hakuna maindasi, saka munhu anotozviraramira nekutengesa. Vakaona kuti vatengesawo musi zvichiita sei kuti mabasa checha, mabasa emaagenti vanenge vachiita mabasa zhinji kungozvitengesera kumararamira ndai. Mamwe mabasa takaona vakadzi vakawanda vanotengesa mwira zvakawanda zvakadii activity iyoyo. Tingatotadza kuitsala kuwanda kwazvo nekuti munhu wese anenge akuno asi achikuita nekuti anenge asina ruzivo, saka akangofunga kuti haruzivo rwamunhu ruri kuenda kunotengesa, akutofunga kuti ndikatadza kutengesa mvura kana kutengesa akutofunga kutengesa. Saka zvidambudziko zvinotopedzwa kana paonekawo munhu anobatsiridza vanhu vavo kuti vaite sei vasiye izvo. Asi muchitarisa imimi zvinogona kupera here zvekuti madzimai akawanda akazara munomu achitengesa bonde? Zvinogona kupera kunge kana vanhu vachiwaniswa dambudziko ririmo senyika yedu izvo nzara vashoma kuti vachikwanisa saka nenyaya yekuti mabasa acho akuma anotombogona kuti akwanise kuzvitirega, anotokwanisa kushandira munhu. Saka mukuenda kushandira munhu waona kuti hapana chachiri kubuda ndoparofunga kuti handikaitiite izvinizvi pamba pacho anenge achizviriska asi zambonyanyotenderera hedu muno mune makiriniki here anoita kutiwo madzimai waya anotenderera usiku kana nevarume vanenge vabatwa nezvirwere vagozikwanisa kunge vachienda vachinobatsira? Tine nzvimbo mbiri chete, pakontena nepakiriniki pedu hospital. Pakontena pane pachiitwa sei? Panenge pane batsira vanhu vanoita mabonde dai kwari kunzi mawana mukana imwe wekutaura napurezidendi venyika maivati chii nezvenzvimbo ino yeChirundu pano pabhodha? Pana pabhodha chinge daitawo kuchema chaizvo rudzidzo maactivity akawanda kuti vanhu vakadzidza zvakawanda uye vakadzidza kuti muupenyu munhu anofanira kurarama achidai achiwana zvinhu zvacho izvozvo kureva kuti zvinhu zvinoita shanduko. Saka zvinhu zvakawanda zvinotodiwa zvimwe zvacho nekuti upenyu kuno kutoti hakuna chinorimwa hakuna chinoita. Saka nawo iveya ndekuti kunotoda zvimwe zvinoita kuti shanduko yevanhu iite sei imire zvakanaka. Kupisa ndemagariro enyaya ekuti makusena anaya usiku vanhu ndikuona kunenge nofunga vanhu vanotora vasina kana magumbezi wezi temperature dziri kunoku ndomagariro acho mazoisera. Kuno kunongopisa, hatina nguva yekuti mvura, hatina kuti nguva yekuti chana. Kureva kuti neniwo ndakapinda muChirundu pandakasiya kugeza chibhou 2010 kusvika last anditogoiziva saka unogara wakangodaro. Saka nabasa kutenga gumbeze gumbeze harina basa. Chinhu chakakosha chete unge ukatenga chitsiko ndizvo zvikatenga chinopisa. Mambotaura kuti nyaya yenzou yaya kare tainyanyonzwa nyaya dzekupocha zvichiri kuitika here? Zvinotoitika but zvinenge zvichikondwawo nekuti kuno kumatiri manje munoziva mese mune muchagwana nyaya vanenge vachitsvagawo but makezi sofa anenge amashoma nezvakanaka. Kune munhu ari kuuya kuno kuChirundu chamungamutengesera paChirundu chatingati chakanaka, tataura zvakashata nezvimwe zvakadai, chatingati chakanakira panapa chii? Chekuti munhu akauya haisi mani tototi kana vachitouya tototi vatotigzira zvinhu nekuti kunofara akura nekuti mukadataridza mashopu edu ndiye achiti ari panapa 2 3. Saka kunoti neupenyu hwedu kunokunokandoti tikasarindira kuzambia tokatoti tatowa tatoita upenyu. Saka shopping yenyu munoitira kuzambia? Tinoita kuzambia kanawo zvinotengwa bhodha risina kuoma unogona kuomesa. Vekuzambia vanogona kuti endai, vekunoku vacho vanogona kuomesa kuti asamuende kuzambia. Vapano kuzambia izvo vanopinda kuuya kuno. But inini ndikaenda kuzambia kuye Zambia ndogona kuenda zvakanaka, asi pakuzodzoka kwangu kuno ndinda kutoomesera but muzambia hatombofa akaomesa. Kutoomesera nevanhu vekuno immigration vapurisi nemacustoms vese vanenge vachitoomesa. Asi kuzambia zvakanaka? Kuzambia zvinhu zvakanaka.
nokuzambia kuenda kunotenga pamatomboomisa asi inini ndogona kuita mugono wangu ukuno asi okuzambia tikati vari kugona basa here kana kuti pamwe mune muda kusuma gona kavangage kuomesera icho munoza pane nguva inooma zvino yekuti chinofanira kuti ndechiti ini ndiri mwana muzimbabwe kati tese tiri kuziva upenyu pana papo iye ari muimmigration kandi ari muchimufisi anokwanisa kuenda kuzambia anytime anotenga zvaanoda nekuti zvatengecherera nayo kuchipa kwezvinhu kuti zambia yakachipa than zimbabwe zvavanewo mazambian vakaona kuti zvinhu zvavo zvarema vanoyazvitenga panapa kana chipatara chedu hospital yedu chacho handikabvi panapa ndichitakuwa neambulance ndichienda kuzakarwe saka ndotoenda pazambia ndorora zvakafanira kuti ndikarwara izvozvi anytime ndinotakurwa ndikaenda pazambia vanondikumbira ndina kuhospital saka zvinhu zveche ivo vakaomesa maizvozva kuti inini chero musi wandoda kuenda kuzambia nemunhu anosvika pakufira murodhe kuti anzi aende kukaro but i hospital iri padhuze nekuti chipatara cho saka izvozvo zvinoda zvipatara zvekunyanya pabhodi seve kuzambia vane mapasi avanopiwa every friday nemanda anopiwa pasi imwe yemugano kuti aiende kakaro inongoperera pangana utenga udzokerawo anenge ari madei pass madei pass saka isisi panapa pachirungu kuti kuwo dei pass chaizvo tori pangozi tori pangozi minister vehome affairs vakateerera taurai nyaya yenyu chikumbiro chenyu saka chikumbiro izo taitokumbira chero mapasi acho dai taikwanisa tichingopiwawo pabhodha kuti munhu akada kuenda kuchipatara cho akada kuenda kunotengawo zvakapiwa pasi kudzosa pasi zichishandawo zuva rimwe chete semashandiro anoita chimwe nzvimbo yekuzambia kuti vanotopa mapasi sei vane mukana wekuti friday monday nefriday izuva ravo ratotoziva kuti obvious vanotoya kuno mamwe mazuva vanotongoya zuva vachitengesa vachidzokera but havambobvunzwa kuti iwo pasi iri kupei chamira sei zvaita sei kana iri fiyo cha vanongotenga madei but ini kana kuzambia ndikadzoka kuno kumachi ipapo vanondoitoita ndakufunga kuti papa ndichasvika ndodii ndaitoenda munyika mamwe saka ipapo pakatonesa paitofanira kuti patotombosunga toita sekuchizara kwatakagara tichingoita zimbabwe nezambia Amos Chimusimbi minister honorable Kazembe mamunzwa Amos ari kuchema nenyaya yekuti vatenderwewo kupota vachipinda nekubuda muzambia vachinotsvagawo zvinhu zvinenge zvakachipa nekuti vakutaura kuti vanhu vekuzambia vari kuzviitirwawo asi vemuzimbabwe hanzi tiri kuomeserana pachedu tiri kuisirana masanctions ndo chichemo chatanzwa kuno kubva kuna mukoma Amos tiri kuno kuchirundu sitinozovesa tafumanai tiri pano paSly Media TV rambai muchirlaika nekufolowa nekulaika page redu reSly Media TV paFacebook uye nepaYouTube tatenda. This is yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly yao ya Sly Media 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 kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yao ya Sly Media Sly yao ya Sly Media Sly yao ya Sly Media Sly